German. Prophet. Mane mbunzo hobo. Tinotenda prophet. Izi taripi ramudoziya. Takangu andaona taurinzwa. Amna urinzwa. Andina urinzwa. Izi taripi rinonzi na babam taurai. I may not it is very easy to rip or wrong with our own. Are you sure, Mamma, what is it? I'm too easy. Zitero and Rizzi, prophets. In the Intrutokum brought Mutibat City. The Sakamawe. The Sakandawe and not into that peace in life, man. Sanga German. Toyta would demand my tower, Zitera Murgudagan, and don't wait to go at it. Prophet can I contract it? Toraiche. I need someone to sing a powerful worship song. We am gonna. Sene, utene, sene, sene, sene. Rasta, Chuya, Mira, Mamma Timoro took a piece. Choka the prophet. Rasta, prophet. Nyae, you man, you know the one on one. Prophet Magaita Ramonita Bumbata to Vira now, which can a prophet what Sumuza? Sumuza or Robert Jagiri. Matogiran. Rasta vachema chema. Varikuti panguva yebonde mune zita ramakataura. Risiri ravo. Pata vana unyatsorinzwa. Imimi mati muruda peace. Nyaya zita yanetsa. Yeah, I am not a prophet. Rasta. Prophet. Hani zama ona ere. Andi na chanda ona. Kana kana kana. Da zunguno tu ma zuma waji zuma wakuish. Zungu dimve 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 dimve. Zungu wakadi kidi. Mama. Prophet. Ndogo na ku gumira pano kana manda ku. Vumanyazen, Kanamaramba. Now we end in any ku Muna Rotten Row. Paduza and Pagoma. Nova Ratiza, what was happening there? And the Hongo Chemo Batsiro, Prophet Zita Motor Taurachit. Magashedze ramakatani. Chose. Ah.
Look at me. Mother. Prophet. Ndibvisere watch makapfeka. Batai mega. Batai mega. Ndirege wrong room wangu. E watch makatengerwa nani? Majose. Kusvikira maregedza kutambira. Mapresence ari kubva kuna X wenyu. Ndibatsire prophet imba yangu ndirikuida. Ndibe kuno wachimuzi. Yakurwadzisai wachi. Tene mukadzo wakachinzo. All right. Pesa ra shumba wachi papo. Siyana nemukadzi wangu. Iwe wachi wewe. Kuti kana ndikanganisa upenyu wangu wewe. Siyana nemukadzi wangu. Siyana nemukadzi wangu. Siyana nemukadzi wangu. To my presence, it to my watch, watch. Kana ukanga uina X kana akakutengera kana chinhu dzorera kana kurasa zvine zvimwe zvinhu zvazvinouyisa mulife mako zvanga umwe akazoimba kuti yautore juzi rako because juzi chairi rinokonzeresa